Jesu, makanaka Jesu. Makanaka Jesu, imudaruoko rako uchiti. Makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu, simudaruoko rako uchiti. Makanaka Jesu, makanaka Jesu. Tisazokanganwa zita kwa Leslie Mpofu. Ndiani Leslie Mpofu futhi? Ndeupi? Makanaka Jesu, simudaruoko rako uchiti. Makanaka Jesu, munogona Jesu, munogona Jesu, simudaruoko rako uchiti. Munogona Jesu. Dede vamwe vasipo. Ndakwana dedzai mwangu ari pasipo tione. Makana kuti tichingorombidza titi mafasting tichingorombidza guys, tichingoimba pastic and zvoreve background background varirai pastic and background zvepano patiri background kapa. Makanaka Jesu, simudaruoko rako uchiti. Makanaka Jesu. Thank you, Ruru. Right. Fonera Crispin ndofunga peza. I don't worry about Crispin. Tatopinda pane imwe. Tatopinda pane imwe. Right. Fambai guys, fambai tisvike pa 500 titange. Ndine wana wangu mukomana ari kutsvaga basa. Taita munoziva kwana vananonoka kuya panapa so vanogara vachishaiwa zvinhu izvozvi patakata live apa ndabatwa ne1 mudiaries panapa. Ndiri kuda vanhu anditika ndiri kuda vanhu vaviri, chirikadzi anditika kana nherera mbiri dzinogara dzoga. Pane munhu arikuda kupota achitenga grocery mwedzi wega andisi mapona. Pane mwana wangu mudiaries pano afona ndichibva pano ari kudawo is either ichirikadzi iri kutambura, vari kutambura vari panapa, kana kuti inherera dziri pano kana kuti nherera dziri pano ari kuda kuti anopota achitengawo chikafu chenherera idzi handitika, kana kuti chirikadzi iye achiitengerawo chikafu achiipawo zvainenge ichishuvira kuti iwane handiti. Saka if you are there, saka right now ngati 2 vana school fees anditika, then 2 vana school fees, then 2 chirikadzi kana kuti nherera dziri dzoga dziri kuda kubatsirwa chikafu and what not anditika. Kanjiti nherera neso tiri nherera asandirevi nherera hombe yakakura sewe kudai tsitsi, ndinoreva nherera diki, tinoreva nherera dzechidiki, vana vadiki nherera anditika. Tinoda nherera dzechidiki, hatirevi nherera iwe neni. Aiwa iwe neni takura we can make a plan anditika. Tiri kureva nherera dzechidiki anditika, tiri kureva nherera dzechidiki. Saka guys, imbego anza kensen mai sirufara page ndani ndichazokuvingai imbego yakapera ivasarwa kuti vaise maflows. Saka manzi munhu ochona achita building akaenda ku holiday ndatsara navo nezuro. Saka munhu yakatouya akatopedza, then munhu wembed akatondibata wembed
akatondibata akatongomirirawo go ahead kuti mubhedha unofanira kusiyiwa papi. Handitika then tototora wardrobe yagogo then zvinhu mablankets nemakapu nechi zvotongotengwa straight kubva kuJoburg zvakaenda kupi kwagogo straight. Saka tatongomirira kuti vachingoplaster pasi asi vari kutofanira kugara mumba imomo gogo because mvura hanziri kunaya zvisingaiti. Hanziri kunaya zvisingaiti. Saka vakatofanira kupinda imomo mumba mavo varimo. Right. Saka nherera mbiri admin we are not the shiny things block that one. Shiny things block that one. Nherera mbiri kwete masingle mothers tinoita plan. Nherera nechirikadzi vanhu vanoziva pane tricky nherera vanhu vanodaiso vanoziva they know the tricky in blessing chirikadzi nenherera vanoziva zvavari kuita they know zvesingle mother anove drama iro single mother mungavapedza pasambasi mungavapedza vasingle mother. Ndati kuseri ndokunouya vanhu kuseri. Right, hello. No, sis Mary. Yes, tadzoka ndatonyatsa kuibatanidza ka. Wamwe asingamunyenyi kuteerera malive ekupedzisira angona kuimisa nyaya iyi. Iri toda attention yayo yega. Ndosaka ndadini ndaisa panikiri ndati titange live yayo yega. Saka now explain to us what really happened. Taura tukunzwa. Visa imwe phone, zima imwe phone. Okay, again, the Pego live. Anga kapinda pa live baba satata kutonzwa zviro zvirikuitika pa live. Amasingu mumadha munongwavha shi. Chirikadzi yakafirwa irikutotambura nevana ndo yatiri kutodawo yoyo kutoshayawo kuti ndotangirawo papi. Chitotamburawo zvayo. Kana uripo chichiunoya kuseri? You come kuseri kuinterview? You come kuinterview kuseri? Right, takunyatsa kunzwa zvakanaka manje handei. Okay. Kuna samusi kumbondisira masters one guys. Nasha musi kumbondikandira masters. Itewo mutikandawo zve masters vasikana nasi kukanga wachine masters. Camps Bay. All right, Camps Bay, Cape Town. Yes, my restaurant. I'm a chef. All pane brother yedu anonzi Leslie Mpofu. Leslie Mpofu. Kuma 10 pakapinda mune mukadzi but vakapinda ne big door and then kuri kunzi vakapinda futi vari true and sikuzwa kuti mukadzi nemurume vakapinda nekumberi. After that ndakabva ndabvunza ndi ko customer ari kupinda chi ne big door but angozvi ignore. After some minutes ndakabva ndoleslie achipinda muoffice batopfeka jacket ndikamuti Leslie watopedza shift but anaondidayira general manager akabva atira mumashure kwabva Leslie vaenda nageneral manager and then ndopatakabvunza kuti ko Leslie ari kuenda kuba chii chaitika ndopakanzi auya police Leslie asungwa inyaya yemaintenance but atoti no maintenance hakuna zvakanaka. Vanhu kana vari vanhu vemaintenance vanofanira kumufonera vokomunicata naye noti kuti anoyazosungwa pabasa. Saka tatanga kupikisana sevanhu vaisaziva kuti chii chiri kuitika. And then the following day pakubvunza vanhu kuti Leslie aufa pakanzi no Leslie akabhadharwa bail. Vanhu ava kunzi vakafona mbowati tipi mari yebail munhu wenyaya ite sei abude. Saka general manager wakabva wabhadhara mari yebail Leslie mbanza abuda. So kubva musi weSunday kusvika nhasi foni yaLeslie tikuzama kumufonera iri kuvoicemail
And then nhasi ndaenda kuoffice ndikanoti manager, I want to know about Leslie. Because Leslie hatina hama dzatinoziva dzake. Hapana kana kuti tizive tinotrace kumba kwaLeslie hatikuzive. Iwewe vanhu pavakauya vachiti mapurisa, une proof yekuti mapurisa here? General manager andipindura kuti mapurisa ari kuti macousin emusikana aidana nani. Ndikati no, vanhu havaifanirwa kuti macousin or chi. Because hapana proof yekuzoti vanhu vamapurisa. What about if Leslie akakidnap? Because kana vari mapurisa vaifanirwa kuuya ende vakurakidza chinhu chinorakidza kuti zvedi vanhu vamapurisa. Cape Town is very dangerous. Vanhu vari kuurayiwa, vanhu vari kukidnapwa, zvakawanda zviri kuitika. Ende maybe kana kuri kuti akadana nemunhu, maybe munhu yanogona akatouya kuzotora Leslie kunomita something. So we want to help Leslie, but hatizive kuti tomubatsira how. And then ndopandataura nevamwe public ati guys, ini ndakuita sei, ndakutaura naSisimeli or ndotaura naCaptain, vanhu vatibatsirawo kuti Leslie awanikwe, because there's no way to be found. And hatina kana hama dzake dzatinoti tinoziva kuti tovabvunza kuti Leslie makambopedzera kutaura naLeslie rini. And then kuma 12 ndabva ndadaidzwa naSisa akanditi uye akada kuunzwisa maaudios. And then after maaudio pane musikana ainge achitaura pamaaudio achiti Leslie ane munhu waidanana naye here. And then ari kutofungidzira futi kuti maybe munhu iyeye ane chekuita naLeslie, ndiye anenge akatuma vanhu vakauya zotora Leslie. So Sesimere andunyepa vanhu vese kubasa tiri worried kuti Leslie mupenyu or there's something chakaitika pana Leslie. Because general manager abva anditaura kuti siyana nenyaya idzodzo. Ndikati no, handisiyani nenyaya idzodzo. Leslie muZimbabwe naime Zimbabwe, and I want to help my brother kuti awanikwe tizoti Leslie aripi. Ndaenda paFacebook yake ndichifunga maybe ndichaona kana kuti vanhu vachandireplya. Ndaenda kumamessengers ndichivanyorera mamessage, hapana munhu apindura. And we are very worried about Leslie kuti aripi, mupenyu here. Because anogara kuKaelija. So mamwe mawaiters one ndamubvunza ndikati do you know kumba kwaLeslie? Akati paakaenda kumba kwaLeslie akasvika pamashops, and then Leslie achibva anomutora pamashops. So kuti azive madirection epamba haatoazivewo. Right, mirai munhu yakashekwa neSunday. Munhu akashekwa neSunday. Network dzavo futi kwasi kuCape Town kuri kunaya. Guys, mapost edu takuisa kune rimwe page. Saka kana musati mava kupage koko endai ndokuna Leslie, ndokanda posta Leslie koko. Kana musati mava kupage redu rimwe munofanira kuenda kupage koko muno follow page iroro. Ndokwa kwenda mapost koko, ndokwanda posta Leslie, but ndichakutaridza ipano. Hello. Network yako andizikuita sei. Network yako ameno. Leslie akashekwa neSunday. Sunday ndo wakayazotorwa nevanhu vaiclaima kuti mapurisa. Kwa imimi restaurant yenyu yakaita sei, vanhu vanopinda nekuseri vopinda neuko, pasi panongopindwa. Takatoshamisika kuti sei vanhu ivavo vapinda. Because vakapinda 2 kuback door, 2 vakapinda neku. Kuback door vakapinda sei? Rinogara rakavhurwa here. Door rinogara rakavhurwa ende pasi perestaurant yedu patori neimwe restaurant. Saka ndokunopinda nevanhu vanenge vachidhirivha zvinhu. Ndokwatinopinda nako kuback door. Saka vanhu vakaziva sei kuti kunopindwa neback door, kunopindwa wakadai? Ndoshati hapana munhu ari kutomboziva because zvinhu zvakangoitika for some minutes. Right, ndoda kubvunza mubvunzo. Bail yamuri kuti yakabhadharwa police station ipi? Ndo mubvunzo wetichibvunza general manager kuti iwewe uri kuti wakabhadhara vanhu, wakavabhadhara how? Exactly. Because kana vakabhadharwa how? Munoti bail inobhadharwa kupolice station ka? Akatonditi, yeah, I'm the one who paid bail, and maybe zvikada akadzima foni yake ari kunyara. Ndikati no, hakuna kunyara kwakadaro. Angambonyara kuti ndasungwa, ende vanhu haisi police.
Lezi either akakidnap or vanhu munhu aidanana nemukadzi wemunhu akauya akatorwa pabasa ende hapana chezoti Lezi akaendeswa kupi. Saka tambozama kuti titi general manager tiri kumbirawo nhamba dzevanhu vakauya vachiclaima kuti mapurisa then tikwanise kutsvanga Lezi. No, manager ngaangokuudzai kuti akabhadhara police station ipi, muinde police station iyoyo. Because kana akabhadhara paungane receipt kayakapiwa ipo kuti akabhadhara bail yemunhu unopiwa receipt ka bail imari yako yaunozozerwa kai. Saka ane receipt akabhadhara kupi. Ngakutaridze kuti akabhadhara kupi, muinde tsvaga kutangira munhu ipapo kuti pane munhu akabhadharwa fine akasungwa pano. Pakabuda Lesi uyu achitogwa nevana ava. Makaona reaction yekuti aivaziva here vanhu vakatanga singavazivi. Ende futi makaripota here missing person. Apana, iye paakatotorwa pacho ka munhu akatoshokeka kuti munhu ayazotorwa ende akutoti vanhu vacho handivo baby mama vakayazomutora mumwe munhuwo. Saka iye akabvuma kubuda Lesi uyu asina kumboonawo kana ID badge yevanhu ava yekuti mapurisa. Ndomubvunzo watavhunza general manager kuti why wakabvumira vanhu ava kuti vatore Lesi pasina proof yekuti vanhu mapurisa. Because vaifanira kuburisa proof yekuti vanhu mapurisa. Vanhu vakatongopinda njee vachitongoratidza kutiwo vanhu njee vekunze. Manager uyu ane murungu kana kuti muchi? Murungu. General manager murungu. Something is not right here. I don't understand what's going on here. I don't understand honestly. Something is fishy panyaya guys. Lockdown. Ana mai yake vakafa pa lockdown. Ende isusu hatitomboziva kuti hama dzake. Saka inini Mrs. Melika chandotokumbira ndokumbirawo because tataurana nevamwe kubasa. Mafotos andakutumira ika. Sare kanonzi Lezi mupofu. Namba dzake ndinazo. We want your help kuti tikwanise kuti nesu tibatsire kuti Lezi awanikwe. Kana akasungwa kuti akasungwa ari kujerere. Because general manager is a bullshit guy. Arikutoratidza kuti he doesn't care. Chaanongoda kuti vanhu vashande awane mari. That's all. Ha! Unogona kundipa here namba dzamanager uyu ndimbomufonera right now ndimboita kunge hama yaLesi kutsvaga Lesi. Zvino zvakutoda kuti ipapo panonetsa. Because ndikaenda kupa nhamba ndisina kutaura naye ma1. Because ndogona kuti I'm looking for Lesi. I heard kuti Lesi ndiri cousin yake. I need to know which police station did you pay so that we can start looking for him from there. Because we need to know kuti akabhadhara kupi. Ndopati kuda kuti ngoziva kuti akabhadhara kupi. Then we shall start from there. Okay, let me send you WhatsApp. Then mumbozama kutaura naye. Yes, ndoda kuti ndiri hama yake ndakunzwa kuti chete ndazviona pa Facebook kuti munhu ari kushayikwa. Ndikabva ndangotsvaga information. I need to know kuti muri kunzi akabhadhara police station ipi. Chete. And chimwe chinhu Mrs. Melika ndikukumbira kuti mumubvunze kuti paakabhadhara bail akaibhadhara kupi. Ndo zvandiri kuda kubvunza Okay. No, at least I need to go to say kutaura tanzwa na kola na uyu. No, ndazviona pa social media zvitendera because vaposta indamuposta makuseni Lesi uyu. Ndamuposta makuseni and aposta kwakati one day. So apana kuti zvingaenda kune uyu musikana uyu. I just want to know kuti zvakafamba sei. Hama yangu iri kupi. I want to know kuti hama yangu iye sezvo akabhadhara akaisa police station akabhadhara police station ipi titangire kunotsvaga ikoko. Okay. Zvakaoma. Ma1 sismeli, ma1 chai. Une public restaurant ine number, ine public number here. Yes, inayo. Manje public number ile line keni yakuda kufona direct. Ndogona kusendera email yepabasa pedu. But email azo yi respond nasi. Ine number yepabasa pedu futhi. Sismeli, kana uthi yeah. Because pane number yepabasa then ndokuti pa number iyoyo. Inoenda WhatsApp.
inoenda akandina kwatsapp bo ndipeyo kadi racho kuti riri paide ndokutumira because kuzenza kuti ndikatumira anogona kundisuwa general manager kuti why ndazopa someone number yake. But you never know kuti ndiwewa, you never know kuti chabva kwauri because anganibvunza anofunga kuti ndingataura chabva kwauri. No, ndazviwana pasocial media inini and ndazongotsvaga tsvaga mwa ndatsvagawo. Alright, mire ndikutumire. Alright, that's okay. Guys, South Africa inotyisa munhu otogwa manager otokaenda akabhadhira bail, akabhadhira kunani ende bail aibhadharwa on a Sunday. Guys, bail aibhadharwa on a Sunday. Ndo marasikira nemuzonzi next time manzi akawanikwa kune munhu akawanikwa akafaka ari kwakati ndo zvakaitika. Muchaziva nyaya yakambouya pano yaya guys last of ichi 2022. Muchaziva nyaya 2022 yemunhu otakazoposta akanongwa akafa aina notenga moteke kuDurban. Maiziva aina notenga moteke kuDurban achitotaura nemukadzi wake aibva kuDurban motikari atopinda mujoburg choti nemukadzi wake ndatosvika mujoburg ndasagona about 10 kilometers ndisvike kumba atopinda muDurban ndokubva foni yangu ramba kupinda ndobva ngoshayikwa 3 days achitsvagwa ndobva kwazowangu kuti kune bhodha wangu ari kuSoweto Primrose ramene akaraswa uko kudumping site tikazoti bhodhi yako kutosa kuti aisopa ichitendera pasocial media kuona ndiye mukazoshanga uya pana pakataura. You remember the story? Akatobuda nemavidhio ake achitenga mota tidza mukadzi tika mavidhio tikavaposta panapa achitenga mota kuDurban wangenda notenga mota uko Ford Ranger atopinda mujoburg akashayikirwa apinda mujoburg tikangoti apa mwaenda girlfriend katoti nemukadzi uchenda uya panapa tikati apa mwari girlfriend achauya 3 days achitsvagwa akazowanikwa akafa akatobviswa sheti nejini akasara nemabhokisa chete. Saka munhu anogona kufa. Kelly, wache pasuro yako. Gaiti mirire tioni. Nditakanudza panoshanda. Nditakanudza kwanoshanda saka ndikutsvaga ndikiri ndikuda ndanishiziva information saka I want to know kuti zviri kufamba sei. Ndakamirira nhamba guys. Akasara akapfeka box achiti akatorerwa motikari nehembe nechi akatourayiwa kawangwa akatourayiwa akatoka nodumping site. Tichingoti munhu ariko. Hanzi naKaro ndipe service niende izvozvi kuni. Uyakuseri kin. Uyakuseri that can do again. Kuti tume munhu pa ground. Kin uyakuseri that can do. Kuti usvike pa ground unonyatsa nomuona unomutsvaga. Because it's not looking good guys. Sunday nasitatiwe kuchi Sunday, Monday, Tuesday, imi 5 days mnasingawanikwi. Imi guys msata zvokutamba mu South Africa imi. Anosoyiwana niko kitsitsi murungu uyu anenge asvika papage pedu sei. Anenge auya seko papage. Anenge auya sei papage. Papage auya anenge auya sei papage. Madhezi awandisa guys. Kana pakabhadhagwa mari afange munhu akadzoka kudhara. Munhu aripi 5 days South Africa munhu asingawanikwi dzakawandisa guys. Dzakawandisa 5 days munhu asingawanikwi dzakawandisa 5 days guys. Munhu anenge akatourayiwa tichingozvitora so simple. Rest rafange ne information yemunhu wawo tanogarepi. Ndizvo zvichazvitodza. Ndisati tiri kuti panoda kuinda kuti painde pa ground kana kuti panotoda kuti tifone atiudze kuti munhu aripi. Akabhadhira kuti akabhadhira bail yemunhu akabhadhira bail kunani ku which police station then toenda ka police station kuti unotsvaga kuti munhu aripi tofona then utaridzei the guy mumoni very good looking guy mamona ka usha
Ushu. Kana pane vanomuziva guys, time chibatsira ushu. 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 Very good looking guy. Apa tichitaura guys kuti ipapa yakunhingiri vana vekumusha machida ekumusha musanyenge vanhu veku South Africa ava mani imi vanhu veku Zimbabwe musanyenge vakomana musanyenge vasikana South Africa vakati South Africa nekuda kwemagarayo munourayiwa nyengai zvipoto hai zvokumusha kwedu izvi munoita sekweni nyengai zvimapoto hai zvokumusha kwedu musanyenge va South Africans ai nekuti munenge maona magara munourayiwa zvipa mwanenge akatotogwa kana kuti nechiameni. Okay. Yeah, number ndaiona. Number ndaiona 97. Manje number yandipa yaina isi pa WhatsApp iri kutoti invite ku WhatsApp. Haiti number. Haiti iri kutoti da kuto invite ku WhatsApp haiti guys. Haiti apana era uyacharuda number aindeko. Apana ere mwaruda number yakachida number kuti aindeko nokuti number yaipo pa WhatsApp iri kuda kuto invite. Number iri kuda kuto invite pa WhatsApp guys. Saka musikana yanga chindipe ndiende kuuya kuseri katipe information uende ku please guys. Number isi inoda to invite. Inoda kuinvitewa guys. Ndaisa code inoda kuinvitewa. It needs an invitation ku WhatsApp number yacho. Inoda kuinvitewa ku WhatsApp. Landline andigone kufona landline andina airtime ekufona direct kuningikiri ku landline kuZimbabwe. Mazano ninyazi ma wifi ivana munombotenga ma data here ma airline ma inonzi ma direct uyere. Tinongo fonela pa WhatsApp isu. Ndizvo ndikuti vanhu vari kuCape Town varipo vauye tiningirire tigone vanhu vagone kuenda kana straight kunotsvaga. Hansinem uyai kuseri ndikupe mbuya vajuju uyai kuseri pada munhu akati muchangamu guys munokuti tikamupa landline unofona uchigona kuti asehama anditi unofona uchigona kuti asehama ndaisa code anai Alice nekatadza kufona kuSouth Africa here. Nyanza kufuna South Africa. Kana aripo guys mnakachanga ngauye ka aningirire. Auye ndimpe number afone. Hanzi nevani ntochka. Vananochka kuinda. Manje ndikure ikati Stacy manje ndo panonetsa. Uyakuseri ndikupe number yachabuda kufona direct line yakuseri
panda munhu anenge akati ngwara kuti notofona makadi yenyu vakadini ndangoona ichitenderera saka angagara akandipa information kudhara ndiri hama yake and the cousin ndangoona saka ndakunzwisisa saka sena akangondipawo manhamba ake and watoti ndakutry kufona then I accidentally bumped man panhamba iyi painter paGoogle handi saka ndoda kuzivawo kuti zviri kufamba sei, what happened. Ndikunzwa kuti sekuti angori makuwa ari kunzi pakambani yakatombobhadhara fine makabhadhara pollution ipi tichangire kumutsvaga ikoko simple. More boys akati achadi kubatsira maZimbabwe siyana ina more boys akataura akatondiudza akati sisi handidi mukangobata maZimbabwe ninyi musandifonere ane nyaya dzawo andibatsiri maZimbabwe azviiti hanzi handibatsiri maZimbabwe handidi zvangu hanzi anokubetray mangwani. More boys musadaro yenyu akatondiudza musamutege right. Regai ndipe uya kufona uyu ehe regai ndipe ushu yakangwara uyu shinga uyu yakangwara uyu shinga sister wangu angambopusa yakangwara shinga regai afoni Shela sanogara kuPort Elizabeth. Pingi airtime kuno kunomboda kupuwa airtime here aumboda kupuwa airtime yakachipa nogono. Hello yes inzwa kanyaya iripo pauri kufona nditi iwewe utana na manager ndimakadini ndangoona nyaya ichitenderera ku social media handiti saka ini ndikazi nakendogara kuno kuanditika saka akambhenga ndipa ma details epa anoshanda so I had to go pa Google kuti nditsvage ndopa ndaona number idzi handiti saka mukutaura kwazviri kuita kwandiri kungoona kuma social platforms kunenge kuri kutonzi company inenge yakatotunzi yakatombobhadhara bill yake saka ini ndatoudza vehama takutotsvaga ndoda kutanga kuzati makabhadhara kupi company ndakabhadhara ndiani makabhadhara pollution ipi tifone koko tinzwe kuti vakamureleasa sei rini ari papi tichangire kutsvaga ikoko then ubva wanyarara. Okay, what's his full name? Leslie Mpofu ndakunyorera. Okay, and what is the name of the company that he works? Zita recompany handisinyatsoziva panapa rega ndipiwe kusati ndikupe irestaurant. Okay. Okay. It's a calling card, so I won't be able to aid you on the call. No, that's fine. That's fine. Yeah, that's okay. I will give you feedback. You will just give us feedback, chat. Alright. Phone. Alright, thanks. Alright, sharp. Regaya phone tinzwe. Regaya phone tinzwe. Ya regaya record futhi. Muri right papo. Record the call kutsha mangwana. Regaya phone tinzwe. Regaya phone. Regaya phone tichipedza tipinde toda kutobika na time dzatongofamba tichingori pano toda kutozoti titange kutoti tishano mukicheni muri munonetsa network kuti kwaiti ngati toda kuita newewe apa vanhu vatochaisa vakutouya vamabasa vana vangada kutodya ini kana nchita tichadya after 6 anasi vanodlawo after 6 zvakaipa chi vanodlawo after 6 5 tita 1 hour vava topedza akangwara iwa shinga wakangwara Regaya phone namudza kuti arekodi arikufona nanofa guys tikatozoti ndo kubatsirana kwatinge tichida guys iko kukumla 2025 muno ukashayikwa iwe sitokutsvaka handimaona ukashayikwa iwe tinokutsvaga isu tokuwana toona touripi kana uri mpenyu toona kana wakafa toindisa kumusha board ndo zvate tichida 2025 unoyu wona iri pa social media pane peace kana kuti ndiri kaikeli wajira kuti titigwe mashura keli cheche angasangoni kana kubika ticha iyo bedwe kubika ticha iyo imwe usingakati nditiro ticha unozati sugar yandakaisigwa kana kati mwana wangu chingotora ku sugar ko umwe wako udzokere nayo imbo imwe yondudzo kuti sugar yakakamira sei vodzi serako kuti kubikigwa zvedu tibikigwe mashura chayo zviratidzo ikana anzi Zimbabwe drama team hai 2025 uno tinoda peace tinoda kubatsirana pachezvedu peace handitika ndozvatei tichida izvi vanhu vaneta nenoise vanhu vaneta everyday noise everyday izvo zvinyadzi everyday kutuka vanhu toda izvozvizvi saka ndozvatei tichida izvozvizvi kubatsirana ukashayikwa iwe tokutsvaga isu toti uripi tikakuwana kana wakafa tokubundisa kumusha
kana uri mupenyu toti wanga uripiwe, wanga waenda Hello Shinga? Hello? Yes. Yeah, that number is not working. Irikuti, your number cannot be completed. And this is your number actually might tora paya is kushanda. Iri pa business card alright. Saka iwo ndika ndikupe email and line so uine direct ningikiri. Une ma calls chacha ndika ndikupe email phone direct line. Okay. Ndikupa i-card ra ndikupa. Right. Yes, ndakupa kata utore ufone. 2025 it's about helping each other. Kutsumudzana, mwakadona tomsumudza mumwe. Tinodona tichimutsana, tichimutsana. Ndo theme yedu ya 2025. Tinodona tichimutsana. Tikakuona wadona tokumutsa. Antika tichidona tichimutsana saizvozvo. Ese rosa zvirise. Tichidona tichimutsana. Tichita ma business, tichidini ndo zvatikuda tichisumudzirana tichita sei. Antika datomboya ne live yema business nemusi Saturday. Magana ndi pa Saturday ndiripo. Datomboya ne live yema business Saturday kuti gore rino iri what can you do to better yourself? What kind of business can you do guys despite the fact that uri ku diaspora uri kupi you can do something. Andiona you can do something chinokupa mari usangogara muri munhu wekuti unongochingopema every time. No. Toda kutouya ne business idea nema business ideas and Saturday people help each other kuti no business kadai indakatokudza kuti ndakatotanga nditika nditori neukudza izvozvi ndadona ni %50 elunch una tavinga guwa kuchinya kwani tanzi ndadona ndipe tikureva kudona kokuti ukadona pasi kudai iwe thank you my sister ne 800 stars thank you ukadona tinokumutsa ukadona tinokumutsa ufangu kurega kuti uramba ukavata pasi anditika tinomutsana nema business tichita ma business ideas igorere kuti vanhu vasupportane vanhu vabatsirane vanhu vasimudzane vachiinda anditika tichizoa kwa kugara business riko chichiri kufamba mwari ko obva atobata hanzi mune ukukupi ko Harare ndine ukudza ku Harare ndiri manje ndikuya kuzitengesa vanhu dziri kutorowa so indakapinda mupartner ndakaita business rangu dhiri rakanaka kana tichimasana anditika ndaenda business rangu ndakana nditimasana chita huku ndiri kure anditika ndikaisa order yangu yehuku anditi ndoda kuti dzisvike pa certain age andika dzasvika pa certain age andika ndakatoto ndotora huku dzangu andika ndopedzisa kusvika pa ndoda kuti dzipedzise dzitogo dzakawana andika ndotengesa ndega saka ndo izvozvi dzatovepo kudza kutodziziva kuti dzitoripo kutodziona dziri kutoningira ivo wana mari yavo andika wawanawo mari yavo yanenge vakachaja ini ndotorawo kudzangu ndositengesa kudzangu andimona side hustle 50-50 chienda takadaro saka namakona ndikutengesawo huku guys muna ndisapotawo dzinenge chideliver ndine munhu anenge achideliver kwa Harare andika kwa Harare around town paya tenge chideliver handiti kana kuti tinokudzai pekunotora kuti huku endai munotora pakati moenda kunotora huku papo pakambani muchinotora huku hanzi pejenyu ano rinongonzisimeli iroro rinongonzisimeli diaries but rinongozotosiyana profile picture kubatsira vanhu mabusiness I'm a business developer. Thank you Karen. Hanzi na Karen munditege ne Saturday. Iwe Saturday ingweta date hanzi I'm a business developer ndinobatsira vanhu mabusiness. Ndizvo atiri kuda izvi. Vanhu vabatsira negore rino iri. Anditika uchiuya uchita business lako kuti wedu ndakauya takatanga 2025 pakataugwa nyaya yemabusiness. Ndakatowanawo business idea yangu paya ndikatotanga kuita zvakati. Ndiri kutorarama mufunge. Animona ndikutorarama mufunge. Ndizvatoda. Ndozvatikuda izvozvo 20 vanhu vasimudzana 2025 inoi handitika vamwe vane mastendi kudhara kumamisha cheko but andoziva kuti vakanei pekutangira panenge pasina hanimona unobva watotanga kutotega ndichitoti auchiraundi changu ndiite chiturums changu ndiwane pekugara ndidai zvichitoendeka mberi vanhu vachitosimudzana nekutopushana takadaro tichienda ndozvatiri kuda hanimona kwanzi senge inini 2012 ndikanzwa panotaugwa zvinyadzi ndinotiza because tanisa nazvo ndechipi chinyadzi chatisingasazivi chinyuwani ndechipi tozviziva zvisi takazviwa isutu hapana chinyuwani hapana chichashamisa kana kuvhundutsa takazviwa zvakabuda mustaira taakuda empowerment. Let's empower one another as women. Let's empower one another as men. Naimi guys tichimirira munodari kufona papeji panapa hapana were anogona zvokubika auye achidzidzisa vanhu kubika achidzidza achibika achidzidzisa vanhu ndozvatiri kuda ndo empowerment atiri kuda vamwe kudzimba kutonetsa because haagoni kubika hanimona hakuna were anenge ane peji kana asina peji amen anoda kuuya achikudza peji rake achimbotanga ari panapa achiita malesson ake kubika kana azokura woenda kupeji kwako handiona uchibikawo uchibheka vanhu achiona uchiita palive nhasi tikubika zvakatengai zvakati uchibika nevanhu palive marecipe
hapana here vakadaro vanoda kusona vanosona animona tinosona isusu uyai ticheke mucheka panapa palive uripo ticheka mucheka yako onai tocheka takadai tosona takadai skate vanhu vachidzidza vanoruka musoro vaya ndikuuya pakamera nhasi ndikuruka musoro nhasi ndikuruka mwana uyu free hand tinobata takadai uchitoenda wakadaro apa unenge uchitokudzawo futi peji rako wineti unondibata kuseri uya kuseri ubike uya kuseri hanzi ivo shefu wabva kufona apa unobata kuseri vanoda uyai kuseri tikutotsvaga vanhu vakadaro uyai kuseri tikutsvaga vanhu vakadaro kuseri touya panapa uchitezva kuti dhei rako musi wakati uri kutopinda uri kutobika tikubika chakati kana dziri hove totomirawo nhasi tikubika sei totobika vanobheka tichitoenda takadaro handiti vano zvakasiyana siyana ngatisimudziranei. This is a community page and it's community page unotoita tunhu unotoshanda ukatodini salad up with key ane page rake salad up with egg and salad up atokura abike munhu ende ndati munhu yakuseri hanzi ndine mukoto asi ndikuda business partner ne capital hanti mazvona umwato uya kwanzi ndine mukoto asi handina capital ndikuda business partner inouya nemari mukoto ndinawo dhiri ratobuda 50-50 makutoita ndozvatiri kuda zvese zvezvo uyai kuseri makeup exactly uyai kuseri topanana mukana mangwana kopindawo makeup oita kusera mangwana kopindawo kubika obika kusera mangwana tichidzidza tetisipo isusu meme tichitoita platform dzidzisa vanhu vamakeup vanhu vachitodzidza vamakeup mutoita zvinotobuda ngomatimedasi okuti aita sei mona zvinotobuda vanhu madhimbi vanocleana mumba chaiko indinocleana mumba tocleana takadai mafiriji edu kana chinhuwa tinoisa zvakadai tozodai vanhu vanotokura vanhu vanotokura kana une page pepa vanenge uchipinda uchirika page kadiki une 2000 uri kumboya uchidzisa vanhu panapa unobva watoisa link rako repage vanhu vachazoda kuona tinowangwa kupi unotokura pano pakakura vanhu vakawanda vakabva panapa vachiinda kunzoko vamwe vakatobva vakatonotanga kutonokura vamwe vakarabawo kunokura asi vamwe vakatoenda kana look at Auntie Gladys Mtongoreya life coach vatokura life coach vatokura vakabva panapa vachiita malive avo pano chiti pinai link renyu vopinda link ravo voita malive pano every time vachipinda link ravo vanhu vachingoenda pejirero ravo vasingarishandisi richingokura vakura vakati simeri honai kwava nepeji rangu ndatove 50 something thousand k ndakunozvimirira ndikati makura sister chibayai go iko zvino vakura vatove munhu atokura vatove kuma 100 something thousand followers vakura vatokura saka tingamboshayiwi padiaries panapa to keep ourselves busy and entertained hatingamboshayiwi kuichaiwi munhu anototi inini ndinotouya inini ndoda kubika alright I want to teach people kuti ndoda kubika wopinda pachibika inini ndiriwo makeup handisika wopinda inini ndiriwe chakati muchitochinjana muchienda makadaro in the process pingine wakalinga pin up vanachazongotevera kuda kunoona kuti kwetu kuita nezvei hanzeni ndouya ndinoda kuita business remagoti neliver uyai anyora mucomment section imomo ati pane vanhu vakanda tova kutomutsvaga munhu ati atinde mukoto but ndoda capital nechi arimo anyora mucomment section anonzi CG Rosa I am awesome, thank you. Could I please speak to the general manager? He's not around at the moment. Is there any assistant? Okay. Did I have to play a recording yacho? Hello? Hi, Susmari. Hi, yeah, I was actually playing your recording. Yes, what happened? Okay. Ndakubvunza kuti Shingi wacho ndomufonera hanzi ndakapa ma details kune cousin yake inonzi Shingi mba ndapuwa phone number yacho. Good. Fonera Shingi. Okay. Fonera Shingi. Saka get your recording. You would like to listen? Could I speak to any person who is in charge? I am calling pertaining a cousin of mine who works at your location, and he's been missing. His name is Leslie Mpofu. So I've been looking around, and I just got wind that he was taken by the police, and the general manager paid bail for him. But unfortunately, he hasn't been back home since.
So we wanted to find out the nitty-gritties of everything that happened so that we can, as the family, we can also follow through with the details that we have. Okay, let me give the phone to the manager on duty. He will let you know about Leslie. Okay, sure, thank you. Yes, speaking. Hello. Hi, how are you doing today? My name is Mona Lisa, and I am Leslie Mpofu's cousin. Apparently, we are all worried, we are his family, that he's been missing. So when we did a few investigations, we were told that he was taken by the police from work. And then we were trying to follow through, like what happened, where is he, because he's not at home right now. So somebody said the general manager or the company paid bail for him. So we actually needed more information so that we can also follow through and go and find out what is going on and where he is, because we are very worried about him. Okay, so the general manager did not pay bail for him, as far as I know, because when I spoke to him today, he said when he was leaving, Leslie asked him to pay money to his lawyer. So that was not the bail. He was held on Sunday. Okay. So he wouldn't have been able to pay bail on the same Sunday. Okay. So he sent him a message with a number for somebody that you need to transfer money to as his lawyer. Okay. Do So you right have? now, Would you have information? Sorry to be speaking over you. Would you have any information for this person that is said to be his lawyer? And would you actually know what was surrounding the police taking him away? honestly, I was not here, so I don't know what happened. Because apparently the police just came and took him here. So I don't know what really happened. Okay. But which part of the cousin are you? Because I believe that it's his cousin that's probably aware of it. I don't know. Oh, well, Which side of the family are you? Well, I am from his mother's side, and I actually do not live in South Africa. So as a family, everybody's just been coming together because it's been reported that he hasn't come home. So I actually took an initiative upon myself because I actually understand the law very well. So I wanted to go step by step to find out exactly what happened. So I am the one who's actually in charge of this case right now when it comes to the Mpofu family. What I can suggest is that you call Shingi. You know, if there is a cousin called Shingi, Shingi must be aware of what's happening. Because I tried to contact him. He said that he will call me back, but he never called me back to explain me what happened. So, do you know the number that Shingi is using? Because my name is Shinga too. Shingi. Okay. Do you have his phone number? Yes, I have Shingi's phone number. Sure, please, if you don't mind sharing his number. Okay. Just let me see what I have here. 079 079 292 292 3704. 3704. So I'll repeat the number again. 079 292 3704. Okay, so guys, murikunzwa apa zvitaurwa manager ari kunzi kwanzi izvo manager haana kuzobhadhara fine kwakanzi mari nda kuzopiwa kuna lawyer agona zvokuti Shinga ari kufona apa handi mukuzvinzwa kwanzi mari yakazopiwa haana kuzopiwa mari yakazopiwa kuna lawyer saka what is going on I don't know regai tinzwe Shinga uchi ari kufonerwa pana Shinga ari kunzi ari kuziya let's hear from Shingi usho. Kola kachakabva tine madhara akapusa iresu atina madhara akapusa isu atonoro ndemwe maita uko hello hello aiwa upane munhu atofona kubasa kwenyu koko tatofona tatofona kubasa kwenyu ikoko saka apparently pana manager varipo vari kuti anzi hakuna beli mabheli yakabhadharwa mari anzi yaida kupiwa mari yakanzi ichapiwa lawyer wake wa Leslie
saka hanzi pane cousin yake inonzi Shingi ndio iri kuziva nyaya yacho yese. Saka mukola watatuma kufona apiwa namba ya Shingi. Saka kutaura na Shingi right now kuti tizo kuti munhu ari safe here. Okay, thank you so much. Yes. Hanzi noti varitoinsista kuti akatogwa nepolisi. Saka ipolisi zvedu. Ndo zvavataura patine audio yatinayo ava recorder because namuti recorder saka recorder. Saka rega ndikupe recording semunhu ari worried kutsvaga murega ndikupe recording unzwe. Alright, sharp. Network yake inonetsa. Ibva kukaelicha iwe kwaunogara. Kunisa network kudaro. Kukaelicha chete. Kunonza network kudai. Right. Saka ndikaichimirire kola ari kufona kuningirikiri kuna Shingi uyu tinzwe tive taziva kuti tapedza apa. Aiwa apa tarisa pana madofo vanhu chaivo vepanapa chaivo haiwa pano pane people vane brain. Yeah, tosotoda kuti havaiti zvenoisi havagoni zvenoisi havadi zvenoisi because pane vanhu vane brain pano. Gaitimbonzwa timumirira afoni semunhu ari kufona. Right, I'm recorder. Regai tinzwe Shingi. Message. When you have finished recording, you may hang up. Okay, isikupinda ndofunga. Hanzi phone ya Shingi pinda ku voicemail. Right. Phone ya Shingi hanzi kwenda ku voicemail. Satichazongoramba chimu ushu. Ticharamba tichizongomufonera Shingi uyu. Kola phone namba ya Shingi hanzi kwenda ku voicemail. Wanonoka nechitui yakutopera ndikikiri. Right, Rufaro no problem. Saka ndisendere namba. Undisendere namba yachona. So ndoramba chimbata. Undisendere. Thank you very much nekufona kwawaita. Apafona munhu akangwara. Thank you very much kufona kwawaita. Thank you. So guys, inyai gaitipiwe phone number ya Shingi but kuchara kwaita muaudio kutakati mazvinzwa. It seems as if munhu akatorwa nemapurisa. Ani mashona. So gaitibate utizobata ushu. Cousin ari kunzi anoziva hanzi andimanzwa manje tikaenda mbotaura necousin yacho Nasima Kuseni. Hanzi ndambotaura necousin yacho Nasima Kuseni. Iyo yacho Shingi kunzi unoziva kwanza akati achandifonera back but haana kundifonera back. But still we need to follow up. Tizoti munhu ari safe here. We need to follow up kuti zoti munhu ari safe here. Right. Saka guys ndakukata toita 1 hour redu rava chivengwa tobva tapedza. Musaenda andika don't go anywhere. I'm just cutting and coming back.